vadikani mufaro wangu kusangana nemi mumashure mekunge tisina kumbotaudzana kwemavhiki maviri. Tanga tiri kufamba tichiita mabasa munyika yedu yeZimbabwe ino, asi mufaro wangu kusangana nemi zvakare tiri pamwe chete. Kwese kwamuri ikoko makadiko, aiwa isusu tinofara zvikuru. Tauya nechirongwa chinopisa-pisa nhasi, asi isati tapinda muchirongwa chedu semazuva ese, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaudzana, imi muri kwamuri, isusu tiri kwatiri kuno uko. Dandemutande ndiyo inotipa masaisai iyai. Vadikani, vadiwa vatariri nevatereri, nedandemutande zvinoendeka. Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. Tinoenda tichinonga misoro yenyaya yakasiyana-siyana. Dzimwe nguva tinoenda kutsumo kuitira kuti nyika yanezuro nenyika yanhasi tifambirane pamwe chete tichiziva magariro evakuru vedu. Nhasi tine tsumo yatasarudza yekuti akapfeka marengenya haacharike moto, kana kuti hadarike moto. Zvinomboreveiko? Marengenya zvinongoreva mbatya dzakabvaruka dzine udhende. Vamwe vanoti madhende, vamwe vanoti marengenya, vamwe vanoti mamvemve, zvine mazita akasiyana-siyana. Asi nyaya iripo yaitaurwa nevakuru vedu kuti tizive kuti kana wakapfeka marengenya usadarike moto. Vamwe havazivi kudarika kana kuti kucharika ndiko kujambaka. Vechidiki pamwe mungazive kuti kujamba kusvetuka. Nokuti ukasvetuka moto wakapfeka marengenya kana kuti mamvemve unotsva, nekuti hazvitani kubatira pamoto uye iwe wobva watotsva. Saka nyaya iri pano panyaya yanhasi iri kurakidza chete kubvunza kuti iwewe semunhu, iwewe sedunga munhu, unozviziva here kuti ndiwani? Unoziva iwewe here? Nekuti kazhinji mukati meupenyuka tinongodhombaira, tinongofamba, asi iwewe haumuzive. Iwewe vanotaura pachikuru kana kuti venyika dzimu vanoti dzimwe nguva hauzive homwe yawakagara. Venyika dzimu vanoti ihomwe yawakagara yakaitwa namusika vanhu. Saka ini ndiri kubvunza kuti homwe yawakagara inewe inokuchengeta iwewe unoiziva here? Nokuti kana usina kuiziva zvinoreva kuti unenge uchingoita zvinhu zvinopesana nehomwe yawakagara, zvinopesana newe. Dzimwe nguva unongoramba uchitoti ndofunga ini ndine munyama, ndofunga ndine rushambwa ini, ndofunga ini namhinu zvinoitika paupenyu hwangu, nekuti zvinhu zvangu hazvifambi zvakanaka, zvinhu zvangu zvinodzoka kumashure, zvinhu zvangu zvinodini. Asi mubvunzo uri kuti iwewe unombozviziva here? Munhu ari mauri unombomuziva here? Wakambomunzvera here? Nekuti zvatinofamba mukati meupenyu tine marengenya akawanda atakatopfeka izvozvi. Kunyange takapfeka hembe dzisina kubharuka, kunyange takapfeka dzakabharuka, tine marengenya ari muhunhu hwedu. Ndo zvaitaura vakuru vedu, tine marengenya ari muhunhu hwedu. Saka vakuru vedu vaiti mukajamba moto, mukasvetuka moto, mukacharika moto, munotsva kana kuti tinotsva. Saka kana tine marengenya mukati meupenyu hwedu, tine marengenya mukati mehunhu hwedu, ngatingwarirei mafambiro edu kuti tigoita vanhu kwavo. Dzimwe nguva tikaenda zvakare pakutaura kwevakuru zvinonzi kana munhu achinyanya kungopfuka achingopoya asinganyatsonzwisisika, zvinonzi ashaya nyera, kuti mafambiro haasiriwo. Nekuti dzimwe nguva hauteerere vamwe vanhu, dzimwe nguva unotofanira kuzviziva wega, dzimwe nguva unotofanira kuzvitsura wega, dzimwe nguva unotofanira kuzvidzora wega. Nekuti zvese izvozvo, simba rekuzvidzora, simba rekuzvitsura, simba rekuzviona, simba rekuzvitarira, simba rekumbozviswinya, zvese hanzi zviri patiri, zviri mumunhu. Musika vanhu akazviisa zvese mauri. Iwewe unongotsvaga application yechokwadi yauroda kushandisa ipapo. Ndashandisa izwi kuti application ndoziva kuti vakawanda havabve pamafoni, havabve pakutandadzana nemafoni nechii, vanenge vachingobata iyi application, ombobata iyi application. Saka iwewe paupenyu hwako ukapota uchingobata application isiririyo, uchibata application isiririyo, vadiki vanoti zvinobhainda, hazvibude, hazvifambe, hazviite zvakanaka. Saka tiri kuti ngatiregei kudarika moto.
asi kuti utoziva kuti handifaniri kudarika moto, unenge uchitofanira kuziva utera hwako iwewe kuti inini apa handikwana apa. Hamusati mamboona kuti dzimwe nguva kunenge kuine dzivo, kuine zviri kuitika onzi handei hatingambodadirwa kudaro, hatingambotukwa kudaro, handei vanhu vachikokana vachita sei. Asi iwe ukaziva utera hwako kuti tikazobva tichitandaniswawo kuina handigone kumhanya, tikazonorohwawo kuina handigone zvokurwa, wega unozvidzora kuti aiwa endai henyu. Ndo pane nyaya yedu yanhasi, kuzvidzora, kuzvinzvera, kuzvigadziridza. Nekuti kashoma munhu anozvigadziridza. Kana mukatarira nyaya dzinobuda mukati memhuri dzedu, mukati meshamwari dzedu, mukati mevavakidzani, mukati mevamwe vanhu, nyaya dzacho chinenge dzongunzi vakandikanganisira, vakanditi. Tikaverenga vanhu vanobvuma kuti ndakavakanganisira, ndakavatadzira, ndakavavhiringidza, vashomanana. Nokuti dzimwe nguva pamwe munhu anotonyatsoba mbavha chaiya tobatwa yakabata zvinhu zvayaba. Mukavabvunza kuti kumaita seiko mukoma, unzi ndiri kunzi ndaba, zvanzi ndaba, zvanzi ndaita izvi. Asi zviri izvo chaizvo zvawaita izvozvo. Saka isiri kuti hanzi hunhu hwedu kana huine marengenya, hunhu hwedu kana huine marengenya ngatiregei kudarika moto. Setsika yedu yamazuva ese tinopota tichimbotarisa shamwari dzedu dzinenge dzichitandadzana nesu pamasaisai, tichikwazisana, tichionesana, makasununguka kutiridzira nguva dzese kana kutinyorera kuti aiwa isi tinoda zvakati kana kuti tiri kufamba nenyaya yakati. Regai timboona, ndiri kuona pane shamwari dzakawanda. Pana Rachel T Zvidza, hanzi watching from Cape Town. Makadii mama? Aiwa ndinofara chaizvo. Nokutula Manyangadze connected from Joburg. Makadii vana vedu ikoko. Makadii Mai Chisamba. Aiwa ndinotamba zvangu. Yeukai Gurure. Hai mama, nhasi ndabatawo chirongwa. Waita zvakanaka Yeukai. Ndozvatodaka izvi. Sara Mazinyani Dzuda and MW followers. Keep up the good work. Thank you so much. I am because we are. Muri sei moms? Ndiri kuona vamwe vanenge vachichirova. Ndinofara zvangu. Panapa pane sikulekile rimwe. Makadii Mai Chisamba. Aiwa ndinofara mwanangu. Blessing Muchena. Mam Chisamba, we love you. I love you too. Tokudai. Shailet Makwira Nzou, ishamwari yedu ndogara ndichimuona uyu Shailet. Mam, ndanga ndichipesana nemi nekuda kwemabasa. Ndinokukwazisai nemuzita raJesu. Mai Chisamba show. Ndinotenda, ndoti amen. Tinotenda kukwaziswa muzita remusiki. Handiti Esnat Panashe Basera, my beautiful dog, how are you? Tinotenda chaizvo. Makadii henyu mimi koko. Precious Katsinye ari kutikwazisa, wakadiko shamwari? Makadini Mai Chisamba, watching from Durban. Shamwari dzedu dzeku-South Africa dzakabatana nesu dzakawanda. Ndoziva kuti dzimwe nguva panenge paine vakawanda, asi tinongopota tichitora mazita apa neapo ekukwasana neshamwari dzedu. Kana ndisina kukwasaya zviri kuti handikudei, handikufarirei, aiwa tinge tingomhangisana nenguva, asi zvakanaka. Ndinoedza nepandinapo pese kuti tikwazisane. Nyaya yatiri kutaura pano, hanzi akapfeka marengenya, haadarike moto, haasvetuke moto, haacharike moto, haajambe moto, nekuti marengenya aya akabata moto anopisa munhu. Moto unourayaka. Ndozvatiri kutaura kuti kana usina kuzvinzvera, dzimwe nguva zvaunoita zvinogona kukusvitsa parufu. Dzimwe nguva zvaunoita zvinogona kusvitsa pana taisireva. Dzimwe nguva zvaunoita zvinogona kuti upokane nevamwe vanhu pasina chikonzero. Saka nyaya yedu iri kuti zvinzvere, ugoziva homwe yawakagara. Munhu wawakagara ndiye anonzi pachivanhu chedu homwe. Iwewe unoita zvipi? Unoita nezvei? Haikuna ungoramba uchingoti ndatadzirwa ka, ndakanganisirwa. Iwo zvaunofungawo kuti uri kukanganisira vamwe ndezvipi? Nekuti izvozvo manje ndiwo marengenya iwayo. Ndambotaura pandatangisa chirongwa kuti aiwaka hapana asina ake marengenya. Ako ndapi? Asi zvakanakira marengenya anobvisika. Nekuti anokururika sembatya.
mabasa atinoita asingafadze vamwe, mabasa atisingaite atinozozvisuwira kuti dai ndakaziva aitungamire ko ndakazviitire iko inga ndakafuririka inga ndakadai. Izvozvo ndo zvatiri kutaura panapa, kuti ukagara wazvironga, ukagara wazviziva, ukazvinyenyeredza, ukarega kuzviita, unove munhu kwaye. Vamwe havana musi wokutukana nevamwe vanhu, vamwe havana musi wokutsamwidzana nevamwe vanhu, vamwe havana musi wokupokana. Zvese anongoita saiye anotadzirwa. Aiwa pamwe makapfeka marengenya, zvino muri kusvetuka moto, muri kudarika moto. Mukadarika moto munotsva, nekuti akapfeka marengenya ndiye anotsva. Ane hunhu husina kunaka, husina kuti kwesere, ndiwo unomutarisa, ndiwo unoita kuti asvike pakadzama-dzama. Vamwe vakaenda mumajeri, vamwe vakaburitswa mabasa, vamwe vakaparadza wanano, vamwe vakaparadza ushamwari, vamwe vakadzingwa mudzimba dzavailoja nekuti vakanga vodarika muganhu, vamwe vakakanganisika zvavanogara pasi chaizvo nhasi kuti ko ndakaitei. Pane paunombofunga here kuti nhai ko ndakaitei? Hanzi kana ndaakufunga kuti ndakaitei, ndokurura marengenya eupenyu hwangu, okurura marengenya. Vakuru vedu vaive nekutaura kwavo kwakawanda, nekuti tikangotaura chete kuti akapfeka marengenya haasvetuke moto, isi taakutofunga taakutoona munhu akapfeka marengenya achisvetuka moto. Kutaura kwakawanda kwevakuru vedu. Vakuru vedu vanga vasingareve uyo akapfeka marengenya, vari kureva iwewe, vari kureva inini. Saka pahurukuro inoka iwewe zvitore kuti inini, kana kuti nokuti tikawanzoti iwewe hatikurumidze tagadzirisa upenyu hwedu, nekuti tinenge tangoti ndezvavo ndezvavo. Asi nyaya yedu ndeyekuti ngandizvinzvere ndione kuti zvandakapfeka marengenya ari kukanganisa upenyu hwangu, nekuti dzimwe nguva haukanganisa upenyu hwako cheteka nemarengenya unenge wakapfeka ehunhu hwako, unogona kukanganisa upenyu hwevamwe. Endi kana wakanganisa upenyu hwevamwe, wakanganisa nyika, wakanganisa nharaunda, nekuti tese tinodanana, tese tinodanana. Munhu wese mupenyu akabva mumhuri. Chinonzi mhuri chinotangira pana baba naamai. Saka hakuna kunze kwaJesu Kristu chete akagara anga ariko kare, akazozvarwa hake, asi tese isusu tinobva mumhuri dzedu. Kumhuri dzenyu zviri kufamba sei? Wakapfeka marengenya api? Zvino ini ndambotaura zvakare ndikati marengenya anobvisika. Unobvisa, pane zvimwe zvaunonyatsoti asi izvi ndoda kuzvirega izvi. Kana mafariro chaiwo, pane mamwe mafariro anokusvikisa kumwe kwekuti manga matambira kunonyudza, asi iwe unogona kuti aya mafariro handichaadai. Pane mamwe mafariro anorwarisaka, yekuti ukati fare fare, ukati dhakwe dhakwe, ukati stikei stikei, wapedzisira wakuchipatara, wapedzisira wakanganisika nevanhu, wapedzisira waita zvimwe zvinhu zvisiri mugwara. Saka iwe uri kumbozviona sei? Basa redu nderekuti inini kana ndanatsa, iwewe kana wanatsa, nyika dzedu dzanaka, mhuri dzedu dzanaka. Tinombofungawo here vana vatiri kukudza kuti ivava vana ava iyesu vakuru vavo tikarega kuzvinzvera, tiri kugadzira zera ripi? Tiri kugadzira generation yakaita sei? Muri kugadzira generation ingadadise here kuti kana pakazouya mamwe makore 50 pamberi apa, vanhu vanenge vachidada kuti takazvigona, ndakazvigona, vakazviita. Tine nguva here kuzvinzvera tichitarisa zvinhu izvozvo? Nekuti nguva zhinji tiri kungotarisa mumwe munhu. Mumwe munhu anofanira kuzvitarisa egaoka, nekuti iwo une basa rako uri kuzvitarisa wega. Regai timboenda zvakare pane shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu. Panapa tina Charles Tagwira neHowa. Keep up the good work. Ndinotenda mwanangu. Siku wadzoka zvakare, sikulekile. Ndinoda kuritaura zita rako zvakanaka. Sikulekile rimwe. Tinotenda nedzidziso amai. Aiwa ndinotendawo neni. Regai tione zvakare dzimwe shamwari
tinatsungirirai bakure maguwe makadii Mai Chisamba watching from Cape Town wakadii kweikoko. Tina Blantina Chiguma connected from Zimbabwe Westgate wakadii Blantina. Tina Shilo Girl Mhlanga, hello mam, hello Shilo. Tina Precious Katsinya, true vashoma vanobvuma. Saliwe Matienga makadii mama munokosha nemi munondikoshera zvakanyanya. Blantina adzoka zvakare hanzi Mai Chisamba makatikoshera mufunge neni munondikoshera zvakanyanyisa kupfuura zvamunofunga. Marshall Tapiwa Gova, I'm watching you live from New Zealand. Keep up the good work, Mai Chisamba. Tinofara vana vedu. Ikoko kwamuri wenera ikoko. Itaiwo basa. Tinoramba tichingorichengetedza kana muchifarira basa ratinoita. Tinoramba tichienda mberi. Agnes Mwambonja. Makadii Mai Chisamba. Watching from Joburg. Hello, Joburg kwakadiko. Maxwell Nyakudya. Ngazviende mberi mam. Watching you from Botswana. Tinokutendai kwamuri kumativi mane enyika ikoko. Tinotenda muri dzedu dzese dziri ikoko. Nerera yenyika TV. Zvakanaka kuva pano. Kazuwaya Mai Chisamba makadii. Aiwa kazuwaya sikana. Kazuwaya vakomana. Ndinofara chaizvo. Anastasia Vareta. Tinotenda nechikoro kuti tive nehunhu munhu hungu. Kana usina hunhu, wangofana nebhagedhi risina chinhu. Kelly Chinyama, makadii Mai Chisamba. Ndinofara zvikuru. Emma Makoni, morei mama. Makadii kwasikana. Isabel Kadzura, makadii mama. Watching from Cape Town. Hello, ikoko ku Cape Town kwakadiko. Kuno nhasi kuri kutonhora kumusha. Rumbidzai Nyatsvimbo, makadii amai vedu. Tinofara vana vangu. Memory Masongo. Mazvita mamu kudzidza akuperi. Tinotenda. Richmond Z Mabande, powerful words. Tinotenda. Shilo wadzoka zvakare Mhlanga. Amen. Chokwadi amen iyoyo. Richmond powerful. Adzoka vasikana vangu vari kudzoka. Panapa pana Patience Nyakabawo. Munotikoshera amai. Mwari vakuwedzerei makore. Munotikoshera mufunge. Love you a million times amai. May the Almighty keep that smile for us. Please, ropafadzwai. Ndinogashira vanangu. Ndinogashira zvikuru. Ndinotenda. Ndakudzokorora satambenge tichitaura kuti tinyatsobata. Tati nyaya yedu yanhasi yanga iri kuti munhu akapfeka marengenya asvetuke moto, haadarike moto. Hazvisiri izvo zvazvinonyatsoreva. Vakuru vedu vaitaura zvakawanda kuti upenyu hwedu hwatiri tine mamvemve akawanda atinawo atinofanira kukurura kuti zvirege kutinetsa, zvirege kunetsa vamwe, zvirege kunetsa nyika yamangwana. Tinofanira kunge tiri vanhu vane hunhu hwakanaka. Tinofanira tiri vanhu vanogona kuzvigadzirisa. Nyaya yekuzvigadzirisa ndo nyaya hombe panyaya yanhasi. Nekuti dzimwe nguva unotoda vamwe vanhu kuti vakudze kuti kwewa usikuna here zvauri kuita. Hamusi kuziva here naye baba mukuru kuti matadza. Nai tete hamuono zvamaita izvi. Aiwa, isiri kuti iwe wega ukazvinzvira unogona kuzviona. Saka ndiri kufunga kuti pakutandadzana kwataita marengenya ese atanga takapfeka takurura. Hatichajamba moto. Moto hachisi chinhu chinosvetukwa nekuti chinouraya, chinopisa, kutsva runopisa. Saka isusu ngatiregei kutambira kunonyudza, ngatiregei kutambira kunopisa. Asi munongoziva kana tiita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imimi vanga muchitandadzana nesu. Maonei, madzidzei, isi tiri kudzidzawo zvakawanda kubva kwamuri. Asi hatigone kupedza chirongwa tisina kupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande. Dandemutande, vadiwa vatariri nevateereri, inoendeka kana muchiita zvinhu nedandemutande. Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. Zvakadi kusangana zvakare nguva imwe cheteyo, svondo rinouya tiri live paFacebook. Ndine wenyu Dr. Rebecca Chisamba.